thank you. Prophet, ndimwe question andinayo. Yemwe mwatakanza kuti airutsa Matombo. Okay. Moto uchibvira. Yes, that is a family yakabva kulowa Gweru. All right. Family yenzu satsitse sisava vachiuya. Vanga vane dumbu rakakura kudai so. All right. Dumbu ravo raingokura. Then saka vakasvikirawo muSunday service. Then dumbu ravo rikukura vanhu vachiti vane pamuviri vachitonzi makorokoto nevamwe vanhu kuti maybe mwana hamusati mabereka here mane pamuviri makazvitakura. Now that was the first case, but dumbu rakakura vaibva varutsa Matombo. Varutsa Matombo, imba yavo kulowa Gweru, vane kulowa Gweru kana vaikateerera vanoziva. Imba yaibvira moto kulowa Gweru isingadzime moto. Zvinhu zvichingotsva daily. So ndopa vakazokwanisa kuuyawo. But though pakubatsira family because pakubatsira vanhu munosangana zvakasiyana siyana. Tiri mukati mekuvanamatira. Isu tiri kuona munhu aizvikonzeresa tiri kutomuona kuti ndiye auya nemwana uyu. Saka pakadaro tiri kuzama kumutaura kuti baba imi ndimi moya nemwana uyu but ndimi muri kukonzeresa dambudziko keri. Zvese zviri kuitika pamwana uyu, you are the cause of this problem. Vairamba vachityira ukama hwavo nemwana uyu. So pakubatsira muri pakaita sepakati omei. Yes, zvakati omera panyama chaipo chaipo pakuti muridzi wezvinhu zvacho ari kuzviramba asi achizviziva zvake. But kubudikidzawo naMweya Mutsvene we prayed kusvikirawo muri iyi yasunungurwa. But that family ndakatinda nayo kugomo chaiko. Yeah, ndakaenda nayo kugomo kwandakagara for 3 years ikoko. Vamwe vanotobva kunze kwenyika, vamwe vanobva kupi kuti tongoende kugomo ikoko chete. Kungosvika kuti munhu amboti ndimbosvikewo paigara munhu waMwari ndinamatirwe ndiri ipapo. Right. Vamwe vanotora dhagarepo munhu asina mwana for 7 years obata mwana. Zvinhu zvezviitika zvakawandisa. Now so takazvinda nawo gomo, taenda nawo gomo tobva tavanamatirawo. Kubva musi iwowo vakasunungurwa naMwari. But though after madeliver vanhu vakaita seivavo family inenge ichida counseling, lot of counseling. So we manage kuti vakwanise kuva necounseling ndokubva vasunungurwa naMwari and we are happy kuti they were delivered. Saka zvinhu zvizhinji zviri kuitika. Samukuona kuti pamatambudziko akaita saya manje vanhu havazouye kuchechi vachiuya nenyaya dzematombo chete. Because umwe munhu ake haana hake matombo ari kumutema but maybe zvinhu zvake ndozviri kutotemwa nematombo asi kufamba zvakanaka. So vanhu ndopa vanozouya vakuchiuya vachizobatsirwawo Mwari achivasunungura vachidzikinurwa. So that's the story. Alright. Mune Zimbabwe ndofunga tanzwa zvinhu zvakawanda zvinoshamisira. Ini ndima anokasika kushamisika. Ndinonzwa amwe dzakawanda but nyama kutaura iyo dzinovhundutsa. And ini ndinotenda kuti one day muchazomunitoro tozomboita tibaridza vanhu kugomo ikoko kuti iri ndiro gomo raita se na munhu waMwari. Tikafare chokwadi, that's true. Munhu waMwari zvamatara zvinhu zvinotyisa. But tisiwane kuti tinonzwa nyaya dzakasiyana siyana dzinotaura pamusoro pemaprophets. Okay. Especially panyaya dzema-spiritual father. Okay. Amen. Munoda kuti mbunzwisisa kuti imimi wenyu spiritual father ndiani ari kuita kuti muite zvinhu zvinoshamisa kudai so. All right. That's good. All right. Chinoitika ndechekuti inini ndakagara mugomo for 3 years. Kuenda kwandakaita mugomo I was inspired by the Holy Spirit. All right. Just like if you can see in the word of God, prophets they could be very inspired. Na Mweya Mutsvene kuti vatange kufunctiona in a certain dimension. If you look at Moses, so ari kunzi naMwari enda notore vana vechipita ende navo. If you look at Elijah, paari kuparadza vaprofita vaBhaari. If you look at Samuel, you know, all these prophets in the word of God vane matumiro avaitwa naMwari akasiyana siyana. Yes, vaitumwa zvakasiyana siyana, but kunyangwe vaitumwa mamissions akada kuti fanani asi zvenge zvakasiyana matumiro wacho. So through calling yauya pamusoro pangu Mwari vataura nini ndakaenda mugomo because ini ndakaberekerwa muAFM. All right. Yes, I was born in AFM. Kukura kwese ndandiri muAFM up to the time yandakadanwa naMwari. All right. I was in AFM. But kuenda kugomo ini ndisida kuti ndinde kunotanga church because I believe hakuna munhu anotanga church. Jesu anoti kuna Peter, on this rock I will build my church.
the founder of every ministry is Christ. Chechi kana kutongodzi chechi yaningi cheti. Chechi yatoipa iyoyo. So church inotangwa na Jesu. Now so kuenda kwanaketa kugomo. Mind, remember gomo nakana ndine 18 years. Alright. Yes, ndine 18 years. Ine pandiri kuenda kugomo kapaka pfungwa dzangu adzikufunga zvechichi kuti zvazodai. Ndaikoko Mwari vakuzongozviita vega. Vanhu vakatanga kuuya mugomo vachiuya ndo matangira akaita ministry ndototi yakatangira mugomo. Right. Ndazobva mugomo. So from the mountain I came down from the mountain. Now that's where I am. Alright. Saka muri kuona kuti nhoroondo iripo apa maybe I can say hakuna nzvimbo kuti munhu waMwari vakazoenda vakazodzoka ikoko ndobva vazotanga basa raMwari. Right. Yes. Because kunogona kuitawo pamwe maybe wangu wachipinda imwe chechi unamatwa namufundisi onzi right inaonite basa raMwari munhu anokwanisa kuti maybe that's my father. Or that's my spiritual father. Yes, people can say that. But as for me, the way that I've explained, that's all. Hakuna imwe information inodarika iyoyi. Kubva mugomo nepandiri apa ndo true transformation yakaitika pandiri. Kubva mugomo nepandiri. That's all. Right. So in other words, mukwedza kuti amuna munoti spiritual father, amuna spiritual father wenyu mimi kwakuti ngoti muyamtsvena. Very true. Ndo chokwadi. Alright. Though handishore hangu. Handisi munhu anoshora vanhu, handishore, but kana ndakananganawo neni, that's how I was called. Alright. Yeah, that's how I was called. Yes. Muri Zimbabwe ndachi expecta kuti ndichanzwa kuti spiritual father vari kugana vari kune dzimwe nzvimbo dzatinombonzwawo dzichitaurwa. Ndosaka ndabvunza question because mamiracles anonzwa panapa mamiracles ekuti andishamisa zvelevel yekuti ndafunga kuti maybe kuna spiritual father wachanotorwa somewhere. Okay. But muri Zimbabwe ndofunga mazvinzwirawo. Ndichiri ipapo. Yes. Prophet vanhu vakawanda muri kuvabatsira. All right. But ndada kuti ndiyatsonzwisise panyaya dzekubhadharisa because tine maprograms akawanda tinoita akasiyana-siyana. Vamwe vanenge vaine maproblems avainawo but vanozotadza kuzoti vabatsirwe nekuda kwekuti maybe kunanga vasina mari kana kuti mari dzinenge dzichidiwa nevanhu vaMwari dzinenge dzakakurisa. Imi munozvifambisa sei panyaya dzekubhadharisa pamaprayers zvinofamba sei? Thank you so much. As an example, aimona muri seyaitemwa nematombo iyi kuri kunzi dai taida kuichaja mari taiti ingabvisewo mari padambudziko rane 6 months ora tikowo padambudziko remoto ora tikowo pamatambudziko evanhu vari kuuya kuchechi kozi kuri vanhu vari blind muCommersburgs. Vanhu vari kupora kuchechi, vanhu vari kusunungurwa different problems ande rinenge riri basa rekuti vamwe vata zvokutorarira pachechi. Munhu anotouya nemagumbezi vanhu vorara pachechi kuti vamukire kuti because ndinoita maonano makuseni again eSunday ayaya ndinoona vanhu makuseni ndotosvika pachechi around 5:30. Ndotanga kuona vanhu then Sunday service yozotanga zvayo na 9 o'clock. Now apart from that pano pamaoffices vanhu vanenge vachiuya zvakare. But panhu vese vatinoona ndinotenda kuti hakuna munhu anogona kusumudza ruoko achiti ndakasvika ndikanzi unobhadhara mari yakati kuti ubatsirwe. Personally nini handibhadharise vanhu. Yes, handibhadharise vanhu zvachose. Kunzoko vanhu vanzwa zvakadaroka umwe munhu anotora advantage manje. Umwe munhu anobva aita zvaanoita achiziva kuti Prophet Joseph abhadharise vanhu saka iye anoita zvaanoita kuroko aita zvaanoita kuti just kuda kungosvibisa zita. You see, ngoda kusvibisa basa raMwari riri kufamba zvakanaka. Personally inini handibhadharise vanhu zvachose, hakuna vaministry chitanga up to now handina munhu andingambobhadharisa. So handingozviitewo zvangu. Inini I just like to help different people. Tina vanagogo vari kuuya, vanagogo kuti unotovanzwira tsitsi. That's why tiri kutozama kuitawo tumaorphanage nechi tovanhuwo tovabatsirewo. Vanhu vari kuuya vakava vanenge vachitopisa tsitsi. Munhu ari kusvika ari kuti hanana pekutangira tomuti chibvisa mari yakati kwandiriwo zvangu ndingoona hangu zvisingaiti. So I just pray for people vanobatsirwa ndotoona vanhu 1-on-1 zvakasimba. Yes, ndoona vanhu 1-on-1 zvakasimba. Asi vanhu like vanhu vari kuzobozi nzwaika munhu waMwari tiri pama 1-on-1 kuti hamusi kuzobhadharisa zvenyu asi vanhu vari kuzotadza kukuonai
Okay. Kukuona here ndo pakakosha. All right. So that might be a point because they can be munhu ari kuona nti but ndakamboda kutry kuuya ndikatadza kukuona. Unaona zvinoitika. So chokwadi pressure inenge yakawandisa. Pressure inenge yakawandisa but pressure andina indofunga kuti ishoma than yanga ina Jesu. All right. Because Jesu I believe pressure yanga nayo yanga yakawanda. So I just try to cope the lifestyle of Christ. All right. So indona vanhu zvandagonawo ndizvozvo. Yes. Asi kunoziva vanhu vane moyo wakanaka. Ukatovanamachira mufungi vanoto appreciate. All right. Vanoto vachitotenda Mwari because nema testimonies ari kuitika kwavari vanhu vanoto vachitenda Mwari vega. So ndatopedza kuona handiri kunyeperai most of the people vanotodzoka vachitotenda Mwari kuti tira kutenda Mwari makanamatira takakwanisa kuzobata vana tira kutenda Mwari makanamatira zvakafamba zvakanaka. Saka pressure ndotry kuimanager but though I fail kuzonyatsozvigona but I try my best. All right. Yes, I try my best. Obviously munhu waMwari apana pamungazoona vanhu vese nekuwanda kwavakaita because matambudziko atinawo haaperi. Very true. Matambudziko atinawo haaperi. Saka muri Zimbabwe ndofunga tiri kuti tinyatsokutai kunzwisisawo nyaya dzese dzatainzwawo pasocial media tichishaya munhu anokwanisa kudzipindura asi nhasi takwanisa kusangana naprofeti tichivabvunza vachitipindura. I know kuti mune maquestions akawandisa muri Zimbabwe zvimwe zvamakanzwawo zvandisina kunzwa inini. Saka kana pachinge paina zvimwe zvaakanzwa any prophet ndoramba ndichidzoka. Thank you so much. Thank you. No problem. Pakaitawo muri Zimbabwe ndazvaonoda kunzwisa zvavakanzwa zvakafamba sei ini ndoramba ndichidzoka. Uyezve ndine imwe yanyaya yada kuti kupromesei prophet. All right. Ndine shungu dzekuti pamasunday services aya ndomboya ndombozvionera ndega. All right, that's good. Ndomboiona makamera angu ndichizvionera ndega kuti muri Zimbabwe iwono izvionere ndichiratidza. Exactly. Sparks takazvinza sati azviona. Saka ndotenda kuti muchandibvumidzawo kuuyawo kuchechi kwenyu ndoiona makamera angu ndombo. Tine zvafanira kuti dheri rakasununguka kuti tine big Sunday atinayo this month musi wa30 October. All right. It's a big Sunday. Big Sunday yedu isusu tinoimeja on family deliverance. Kana chiti family deliverance kuti ara kusunungurwa kwemhuri. All right. Izuva rekuti mhuri dzinobatana dzichiuya kuti isusu tine zvinhu zvanetsa. Mune chikwambo chiri kunetsa mhuri medu. Because indira kuzama kuratidza vanhu kuti nzira yaJesu iripo yekuti vanhu vabatsirike. Because vanhu mwana wakutenda kuti zvikunamata izvi kezvi I think kana zvakaya nenzira izvi zvoda kuperawo nenzira iyi. No. Isi tutotika family deliverance day izuva rinenge richiuya vanhu vari kuti mune chikwambo chanetsa mhuri. Mune atinoti maspiritual husbands anetsa mhuri. Kune munhu akaromba mhuri yekuti mhuri yese iri kungofa. Kune zvinhu zviri kuitika mufamily, kune zvinhu zvakadai. So tinoita every month tine zuva ratinoti day family deliverance ndo yatinenge tichiti big Sunday. Sa inouya vamwe vanhu vanotoenda vanhu vari kurwara nenjere, vamwe vanhu vakaita sei vane maproblems akasiyana-siyana, so they gather as families obva vauya. So 30 October paReguton Sports Club patinopindira every Sunday muground rebhora ari parodboard pai pane kuseri kwacho kune magrounds ariko ground rebhora ground iroro ndo pane matenzi edu ipapo pari kuuya vanhu every Sunday vachiitwa zvakanaka naMwari. Aiwa muri Zimbabwe handigari pasi nekuda kwekuti ndichida kuti vanhu vabatsirwe ndosaka ndauya panapa nhasi ndina profeti Kudakwashe. Kundofunga namba dzaprofeti ndodzanga ndichingoisa bva show ichingotanga ndachingoisa namba dzawo kuna nda kuzovabatawo vada kuzovafonera ndidzo namba dzinobatika profeti dzanga ndichingoisa pascreen apo. Uyezve ndisasendokukata ibaba kune namba vanhu dzavaitry dzimwe dzairamba dzainetsa so dzaiwandirwa. So namba dzandakupa idzi ndakupai this is a new line. Yes, rinova riri free ekuti roro I think ndokutotanga kutoripa vanhu izvo zvizvi vanhu vanga vane dzimwe namba dzanziripo but exactly but idzi dziri right saka muri Zimbabwe ndichakwanisa kuti nditaure namba dzaprofeti dzavakubatika dzinowa namba nyowani dzatinotenda kuti namba idzi dzichange dzisiri busy like the old number yamagara muchifona asi wanokwanisa kufona zvavo the old yacho ikushanda ndizvo ikushanda i0776 759 313 ini ndichataura nyowani. Very true. Namba nyowani dzaprofeti dzangachina pascreen izvo nda kudzitaura kuna vamwe vanoda kuti vanzwe voice rangu richitaura namba kuti vanatsodzibate. Namba idzoti 0781 499 063
mune Zimbabwe ngedzidzokorodze futi kuitira kuti munyatsowana pekunyorera kana pane anga asina pekunyorera ngaamhanya anotsvage pekunyorera ndakuda kudzidzokorodza futi namba idzinoti 0781 499 063 0781 499 063 ndofunga Prophet namba dzenyu tadzisira muri Zimbabwe kuti muri Zimbabwe wakwanise kubatsirika. I know kune vamwe vanhu kune vari kuabroad vari abroad munobvisa 0 moti +263 samanyorera ngatakangoita pascreen but tisatapedza zvedu. I know kuti pana vanhu vakakumirira vada kuti vakuonei ndatora time yenyu yakakurisa stereki but ndachikumbira kuti kune vamwe vanhu vanozokubata paFacebook vane kutenda kushoma vada kuti vaone mamwe mavideos ezvaitika kuchechi. Maybe I'm sure kuti hamuzozvishaya YouTube channel unokwanisa kuwanika zvinhu zvezvo kuti vanokwanisa kuti vazvionere vega. Zvakanyanyisa. Okay, atotanga paFacebook tine group rinonzi Prophet Kudakwashe Jose group followers. This is a group kuti munhu akangopinda into that group ane zvinhu zvizhinji zvaanoona mavideos aripo every Sunday malive service edu Prophet Kudakwashe Jose group followers ndo paFacebook. Then toenda ku YouTube channel yedu inonzi Victorious Family Church International Official. That's the name of the church. Church inonzi Victorious Family Church International. So tazongoedera kuti official ndo the name of our YouTube. Sa munakango pinda ikoko akasubscribe anoona ma videos ariko ezvizhinji nema live services edu pa YouTube. Yes. Muri Zimbabwe ndofunga ma social media endos esa ataurwa. As always mkoma sparks tinema groups are all over the country. Kuna South Korea, kuna Germany, kuna UK, all over. Tinema groups atinawo. Saka kune hama zedu dziri kure dziya. Saka I know kuti ndidzibatsire sometimes over the phone. Takadzisa ma groups. So sometimes we try to help them in those groups. But kazhinji munhu akanga auya ku Facebook page yedu anokwanisa kunge achizoona information yese iyoyo. Yes. And I think pamabatikira munoita neinformation yese yajeka. Thank you. Ndofana kuti information inge iri pachena so that vanhu vabatsirwe. Chinangwa muri Zimbabwe why ndichitsvaga vanhu vamwari ndichitaura nawo ndichinzwisisa kuti muwaziye it's because ndinoda kuti vanhu vabatsirwe. Vanhu matambudziko avainawo Prophet vari kuti uyai ku Big Sunday it's 3rd October. 3rd October, yes. 3rd October this month. This month right. Yes, mwezi wedu chingopera. Right. Aiwa ndinotenda Prophet nenguva yenyu yamandiwanirawo kuti titaure tiri pamwe chete muri Zimbabwe chiziyawo information nema questions ezvinhu zvaifunga kuti maybe nezvekunyepa kana zvaifungidza kuti hazvisi kuitika asi zvinhu zvichiitika. Ndinotenda kuti Mwari havatarise age. Very true. Mwari vanongoshandisa wawakachuza. Very true. That's very true. Guys, don't forget to subscribe Zimu Reality ITV. Don't forget to subscribe to Victorious Family Church International Official. Page yoro zvakanakira kuti makasubscribe YouTube channel ye Victorious munowana information even vamwe vachabatsira ma testimony anenge aripo pa. They are there. Aiwa ndoda kukutendai munhu waMwari. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Maita basa. Aiwa tinotenda.